Rasta magadi. Dinofaga magadi. Matima pakupi. South. South Africa. Yes. Chekutanga chandula ndita ore newende chokuti mungarano kuda. Watu wa pakupi? South Africa. Ku South. Kupi kwa chujek? Yeah, Pretoria. Pretoria. Now, Rasta Matima back South Africa, but why is it that I am in Mfakos? Do you want to go to Kuragwamai? Kumfakos. Kumfakos, eh. Because in the Chitanga Tower and Newin Sushi, the Shika Munjimbo and the Shika Kurugumfakos. But Novanda Buruka Kombi, because in the Pukira Kombi. Novanda no Burukira, Pabastopi Nonzi, Dairy Board, Pamagandanga. Eh. Pane cross junction iripo. Road ya ndiru kuona imwe inonzi Murire Nyenze, something like that. This was. Oh yes. This was mfundisi. Nemwe yacho ndamboti marara, iroro murara, something like that. This was murara. Now as I'm walking now, ndano tena left, bandano tena nepa church. Ndoku no pinda pane chimwe chikoro chinonzi Gwinyiro. Eh, this was. You are too much, Papa. Amen. Apa ndiri kungo flex atu mamase wanzanda tanga kuprofita. Because ndanosika mu road yekwenyu. Something like sikava cards or something like that. This was what I is. Oh yes. Yes, munhu wa Mwari. Now, do you know any Selina? Eh, me wangu. Do you know any Vanessa? Vanessa, inomzi yamzukuru wangu. Do you know any Edwell? Edwell. Yes, zukuru wangu ari kuBotswana. Last born by mama yangu. Now let me go a little bit deeper now. Yes. Let me go to your wife. Are you married? Are you married? Ah, not married, but name kudzimai ndogara naye ndikasanaye. You've won. Yes. Oh yes. No. Now, ndaka kutarisa kudai choro kunyanyoda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Oh, munhu wamwari. Nekuti iwewe wakakuvara kaiwe. Hongu. Wakaita sei? Ndakaita accident. Ndakarwa nemota. Ndine bike. You don't need to tell me. Ndichiri busy kutotsvaka kuti zvakaitika sei. Okay. Mfaro wakanyanyisa. Ah? Mfaro wakanyanyisa. Wakanyanyisa. Nekuti mafikira ndiita kunoko ka. Nhasi kabvune fanira kudzokera paboda chaipo. Mati nhasi kafanira chinamatiro chibatsirwa panapa. Nekuti paboda chaipo atoti tidzokera. Ndozviziva. Nekuti passport yako iwewe. Yako overstay. Oh. Ndobva vakutaurira paboda vakati ah ah. Ukaenda tinoisa bani but wangouya kaiwe. Eh. Now, ndiri kuoneswa ine wakanga uri pama robots. Ndobva wadhumwa neimwe mota. But kudhumwa kwawakaita, listen to me. I want you to listen to me now. Munhu akakudhuma wakamuona here? Handina kumuona. Kumapurisa kwakasvika? Kumapurisa kwakaenda murudzi wemota. Akakudhuma aya muna kumuona? Eh. But why is it that I'm seeing 30 January? Ndizvozvo chaizvo. Ndizvo chii? Pandakaita pandaita tsaona. Ndobva, it was 30. Yes. 30 January. 30 January. On a Tuesday. Tuesday. Ndona kuti mwari vakuitire zvakanaka. Nokuti hondo yako yakanga iripo. Ndiri kuoneswa chimboita kunge uri kuita zvokudelivera zvino nemabike. Ndiro ribasa ndiri kudelivera. Chiri kufaitwa kunzi basa rako risafambe mushe. Now, I will ask you this. Wangawe ne mabike mangani? Ndasarwa nerimwe chete. Wangawe ne mangani? Nani two so far. Ayi, wodondi nyepere. But ra white accident, ranga rirako here, ra white accident naro. Yange, ranga rirango. Manyepa. Wangari tenga mari? Takanyo ra mapepa. Udawati rent to buy, it's a quick. Hey, rent to buy. Wangwa peza rori badara. Three months. Yeah. It was not yours. Oh,
Muri kweru. Anasa ndoda kudzikisa gejo zvekutodaro. Ndepero wokoto. Ndoda kuti upore. Nasi. Kwete rimwe zuva. Thank you, my father. Uyu mwana inga aporeswe nyasha dzimuwandire. Nezita raJesu. Bless you. Amen. Ah, zvako zvabhadhara. Now ndaoneswa wawana macontracts wobo. You shall never lack again in your life. Wazvinzwa? Wazvinzwa munhu waMwari. Thank you, munhu waMwari. Sendirongonzwa nokuti chako oro chapo chapo, but it's a shortcut of something. Yes, shortcut is the name. And weshandisa chako. Chako? Yeah. You are free, chako. It's that. And I don't know, Gara.